Vana vaMwari, ndangoti mangwanani ano, let me come and speak to somebody who is a believer. Anotenda kuti Mwari vanomurwira kubva corona iyi. Ndoda kupa 3 biblical examples zichagona kutibatsira kuti gone kunzwisa what I'm about to say now. When Noah was told about mvura zhinji ichauya, the Bible says practically and physically he was told kuti mvura iri kuuya, and mvura ichiuya enda unovaka areka, and he had to build with his family an ark, a real ark, kuti vazvidzivirire kubva pamvura zhinji ichauya pamwe chete nemhuka dzimwe dzakanzi dzinofanira kuponeswa. Now, I need you to understand as well kuti pavakaita zvinhu izvi vaipiwa dziviriro neyambiro yezvinhu zvavanofanira kuita. Vana kuti because ndiMwari, Mwari achangotisimudza tobva tangodzivirirwa, tobva tangochengetedzwa. Now, at the same time, ndoda kuti ubate futi zvekare kuti Joseph pamakore akapiwa warning yekunzi kuchaita nzara, pakaita 7 ezemaguta, and practically they had to go kunotora zvavakanga vakohwa pamakore 7 vachichengetedza kuti makore aizouya akanga ari makore enzara. Jesus Christ pakanga Herod achinzi aroda kuuraya mwana, ndinodaira kuti tese takaverenga kuti Mary naJoseph vakapiwa warning nemutumwa kunzi tizai nemwana, Herod aroda kuuya. Even if it was coming from God, Mwari haana kuti ndichapefomudza maziso aHerod kuti arege kuona, asi akatoti tizai, and they to practically run and flee to Egypt kwavakanoponera. Now, there's a time when even people wanted to kill him before his time, and the Bible says they took him to a cliff and they wanted to throw him over the cliff, and then Jason ndokunzvenga nepakati pavo. The Bible says wakanzvenga napakati pavo kutotiza vanhu, but ari Mwari achigona kuti vanhu ivavo vafe kana kuti vapofomarika kuti vangoremara zvokuti vanotadza kumubata, but he had to practically evade them and run away from them. Now, this is my message to you this morning. COVID kana corona iripo, it's real and it's live. When we are saying we are praying for God to protect us, tiri kunamatira kunyange wisdom upon even the doctors, the scientists, the researchers, kuti vagone kuwana a practical solution. Mishonga inogona kutibatsira kutidzivira kubva kuchirwere ichi. So when you are given a warning, musaungana muri more than 100, musaungana muri more than 50, musaungana muri more than 10. Gezai maoko enyu, sanitize. When you are sneezing or coughing, cover your mouth. Use my gloves and so forth. This is a practical wisdom, and inotobva kuna Mwari kuti ipiwe vamwe vanhu vagone kutipa chenjedzo dzakadaro. Let's not take it kuti it's worldly nekuti zvabva kunani and zvataurwa nani. No, this is practical wisdom, and God delivers us in that manner and through such methods. Saka let's not take that for granted. Vana vaMwari ngatibatsirikei. Mwari vedu ane simba, ende simba ravo rinogona kutiporesa, ende simba ravo rinogona kutirwira. Simba ravo iroro ndo rinopa uchenjeri kutipiwe chenjedze kuti tidziviririke kubva kuzvirwere zvakadai. Tinonzvenga sei, tinoenda papi sei, tinoita chii pakadai. So dai umwe munhu angobatsirika, read as much as you can about this virus. It is real, things are happening, but God will cover us. God will protect us. And the way he covers us and protects us is to give us warnings. Nekutudza kuti ichi usaita, apa usafamba napo, apa usapinda, apa ita zvakati. So I am really appealing to everybody who is a Christian. As we are praying for God to cover us, let's also pray for God to give wisdom to those who are leading us, so that we know exactly how to evade and how eventually to get rid of this particular disease. Kana taitwa quarantine tanzi mudzimba imomo, let's keep praising God and believing God that a solution will be found soon. May God bless you and may God heal you. Jehovah our healer avana chavanokundikana. Ndinotenda kuti even this corona thing will be a thing of the past very soon, for we believe. May God heal you. May God bless you. As usual, if you've got a prayer request, you can inbox or you can come to our WhatsApp platform, management platform, 0027 7891 0027 7891 Where's all my prayer request? Turamba tichinamata kwatiri chero vari locked up in the houses. Pray
pray, pray, and pray. As you continue to pray, God will give wisdom to the world and we shall be covered. Satan hana simba, Mwari vane simba. COVID haina simba, Mwari vanotidzivirira. Uye kutidzivirira kwavo kunosanganisira kutipa yambiro tichigona kuchenjera pane zvatinoita. May God bless us. May God bless you too.